Nhasi ndiri kutaura nezvehunhu hunopedza mafeelings kana kuti zvishuwo zvemukadzi zvepabonde. Zvekuti murume akanonoka kugadzisa dambudziko iroro, zvinosvika padanho rekuti professional doctor haagoni kuzvigadzirisa. Munomumwisa maguchu ukashandisa maresipi ese ana nzungu, asi zvinosvika pakushanda nekuti ropa remukadzi wako rinosvika pakutonhora, anosvika pakusatomboda murume zvachose. Murume akaramba achiita hunhu hwaanichada kutaura nezvawo pavhidhiyo inoi, anosvika padanho rekuti chero mukadzi wako ukazomubata sei, mukadzi wako anenge asingachatote. Chero ukaitisa romenzi yerwendo rwupi, unenge usikachakwanisi kunyorovesa kana kuti kutotesa mukadzi wako. Unozosvika pastage yekuti unenge wakushandisa lubrication yekuzorera, yekutenga yekuzorera yaye. Saka zvinozoita here kuti zvamunoita kumahure wogumisira wako kuzvita pamukadzi wako nekuda kwehunhu hwaunenge usingagadzirisi, ende hunoendesa mafeelings emukadzi wako, ende ukaita zvinhu izvozvo mafeelings emukadzi wako anoenda zvechokwadi. Saka panapa ndoda kuti tigare tagadzirisana. Kana kari kekutanga kusvika pachannel inoi, ndokumbura ungogara wasubscribe. YouTube yakazara millions of videos. Saka ukaona video inoi ikadarika, hauzosangana nayo zvakare, chingogara wasubscribe. Saka musapedza nguva, ngatigadzirisane zvinhu zvisati zvashata. Hunhu hwekutanga, number 1, chinhu chausingafaniri kuita iwewo semurume kumukadzi wako, kushora muviri wemukadzi wako. Unogona kunge wakamutaurira achitozvinzwa kana kuti akazvinzwa neshamwari dzako. Iwe waitaura kushamwari dzako kuti mukadzi wangu mai mwana vari kumba uku imvura dzega dzega, mumba angori machakwi, handitombonakirwi naye. Kudodai mukadzi wangu ringori danda, haana kana action. Dodai chinhu chake hachina kana nzeve, angori nechinhu chakangofanana nechemwana mudiki hachitomboyevedze. Dodai so mai mwana body structure ainaro, zimwiri rake harina kana shepe, akazoregerera muviri, hembe hadzichamechi pare. Saka unoti iye akanzwa izvozvo achanzwa sei? Nekuti pese paakusangana newe akutongoziva kuti uri kushora mwiri wake, hausitomboremekedza mwiri wake. Saka izvozvo zvinoita kuti mafeelings ake apere ese. Chimbozvifunga iwe uri murume, wonzwa mukadzi wako achitaura kuti baba mwana vari kumba kwanguko haana kana chaanogona, action dzese dzaanondiitira handina kana chandinonzwa, ndokutodemba ex wangu akaenda, nekuti murume wangu haasitombosvika pa 30% yaex wangu. Saka iwe paunozoenda kumukadzi wako wakanzwa achitaura izvozvo, uchaita rudo naye here? Iwe uchiziva kuti twese twauri kuita, tumatricks twese twauri kuita, uchifunga kuti tunopedza bhora, kumukadzi wako haana kana chaari kumbonzwa. Saka ndo the same nekuvakadzi, usafa wakashora mwiri wemukadzi wako. Chinhu chinonzi body shaming chinopedza mafeelings ese evakadzi. Kana uchiri ndiri kunyepa, chimbobvunza vakadzi unzwe. Ende chinhu chakaipira kushora mwiri wemukadzi wako kana akazvenzwa ndechekuti kunyange wakamukumbira regerero, pakadai zvinonetsa kuti azvigamuchire, nekuti anogona kungofunga kuti uri kumukumbira regerero nekuti uri kuda maadvantages ezvinhu zvaari kuita pamusha wako, kana kuti uri kuda kungoti angokuchengetera vana vako. Asi picture yekuti unoshora mwiri wake ingori musoro make, ende hapana chazvinochinja, nekuti hapana chachinja kapa mwiri wake. Saka body shaming inonetsa, haigamuchiriki even ukakumbira regero. Saka semurume ndati number 1, usafa wakashora muviri wemukadzi wako. Number 2, kutya. Varume munozviziva kuti kutya kunopedza mafeelings emukadzi ese. Kutya ndichakutsanangura kuri muzvimiro zviviri. Kutya number 1, anogona kunge achitotya kurohwa kana kuti kurwadziswa nyama yake. Unogona kunge uri murume ane hasha zvokuti makanetsana hautononoki kurova mukadzi. Saka chese chaachakuitira, achakuitira nenhau yekuti ari kutya, kwete kuti ari kukuitira zvichibva pasi pemwoyo wake. And then unogona kunge utori murume asikarovi, haumurovi, asi panguva yebonde unoita zvinhu zvinomurwadzisa, kuti unoita zvinhu musina kuwirirana. Mazuva ano kwava nevarume vari kudhimanda anal sex neoral sex kuvakadzi vavo. Unotonetseka kuti mwoyo wakadaro, mwoyo wakaoma kudaro, varume vari kumbowana kupi kumunhu wakaroora. Womumanikidza iwewo wakaroora mukadzi anoenda kuchechi, anotya Mwari, ane hana yake nezvinhu zvaanorespektawo, womuudza kuti ngatiite anal sex, handituri kuona, wotanga kumumanikidza, wotanga kumurwadzisa. Saka kuita kudaro kunomupedza mafeelings. Pese paachangonzwa kumudhonzera kubedroom, achatanga kufunga kurwadziswa, achatanga kufunga utsinye hwaunomuitira. Saka mukadzi kana aine kutya ikokoka, mafeelings ake ese anopera, ende uchaona kuti unokochitomubata chibharo, inenge itori rape. Hapana chinhu chaanenge achikuitira willingly achida uye nemwoyo wake wakasununguka. Saka kutya number 1 ndiko kutya kutorwadziswa nyama yake, either unomurova kana kuti unoita zvinhu uchimumanikidza musina kuwirirana. Takuenda pakutya number 2 kunopedza mafeelings emukadzi. Kutya number 2, kutya kupuhwa chirwere newewewo.
maybe uri munhu anongovhura hombe large after large, ungori munhu wezvipande, chipande after chipande, pamwe pachoka akatomborwara siki, akakubvunza iwe ukazviramba, akazoenda kunozvirapisa ega. Saka pese paako pamuviri wake arongofunga kuti every sex yamuri kuita itori nechance yekuti achazorwa chirwere. Saka mupfungwa dzake akafunga nezveshamwari dzake dzakamborwara iwo masiki ari kupisa mazuva anaya, kana kuti akafunga nezvechirwere chemukondomera chacha, mafeelings ake anobva atoenda. Chimbozvifungawo uri iwewe uchidya chikafu chekuti hazvokumana chikafu chauri kufungidzira kuti chine poison. Kunyange iri favorite food yako, inogona kunge iri ice cream, riri keke, asi uchifungidzira kuti chikafu ichi chine poison ende uchimanikidzwa kuchidya, chikafu chocho hachimbofa chikakunakira. Pakangoita kanhu kari kuvava waufunga kuti maybe ndiyo poison iya, uri kudya uchiterera mudumbu, saka hachinaki chikafu chauri kudya uchifungidzira kuti chine poison ende chinogona kungokukanganisa. Ndo the same kumukadzi, haanakirwi nebonde kana achifungidzira kuti bonde iri ari kuita newe riri kukanganisa mwiri wake kana kuti richamupa chirwere chichamukanganisa kweupenyu hwake hwese. Saka akasava secure, akasakutrusta pamafambiro aunoita iwewe usiri paari, zvokuti anogara achikubatira zvipande, izvo zvichapedza mafeelings ake newe nekuti arongotya kurwariswa, arongotya kuzorwa type yesiki dzako mazuva ano idzi. Saka make sure kuti mukadzi wako anofila secure and anofila safe newe kana makuita bonde muchiwirirana. Akangova nekutya uku kwemhando dziri 2 kwandataura nezvako, mafeelings emukadzi wako anopera ende ukaramba uchizviita zvinhu izvi, mafeelings ake anosvika pakuzotoenda zvachose zvekuti haazotomboiti mafeelings newe. Taakuenda panumber 3. Number 3 i-long term trust kana kuti marriage security. Mukadzi wako achiona iwewe ari kuona kunge uri munhu ari kuda kumutambisa here. Mukadzi akangoona kunge uripo pakumutambisa, uripo kuda zvahitenderani naye, kakawanda kacho haiti mafeelings newe. Pamoja osvika stage yekuti anototya chako kukuitira nhumbu, achitya kuti unogona kuzomutiza kana kuti vana vautori naye hausitombochengeta vana ivavo. Saka mukadzi akaona kunge uripo pakumutambisa kana kuti uripo pakuda kumuitisa, mafeelings ake ese anoenda. Anofanira kuva ne long term trust, achifunga nezvako muri tuka, anofanira kufunga zvinoendera mberi ende zvisingagomi. Haangoona kunga ndezvetemporary, kunga ndezvekuda kuitisana, mafeelings emukadzi pakadaro haaiti stable ende anogona kutosvika pakutopera newe. Taakuenda panumber 4, asi ndisati ndataura number 4, ndokumbori tungotora 2 seconds dzekubaya subscribe button rirapo, dzingori 2 seconds chete, kusubscribe hakubhadhariswi, tizoramba tichidzidzisana mangwana. Number 4, too much unbroken promises nekungonyepa. Ukanyanya kunyepera mukadzi wako anosvika pakusakutrusta. Handiti tichipfimba mukadzi tinoshandisa mashoko. Mukadzi anokwezvwa kana kuti anowezvwa nemashoko aunomutaurira uchimunyengerera. Saka mukadzi wako akasvika pastage yekuti haasisina shoko rinobuda mumuromo mako raachavimba, uchakwanisa kumuhwezva sei? Kuti pamapromises 10 aunomupa iwowo, 2 chete ndo zvaunoita, 8 hauiti, inongova water under the bridge, hauzadzisi zvinhu zvaunotaura. Ndoda kumbokupa imuenzaniso kuti iwe utomboti ushanda pakambani, handiti munhu wari kushanda naye haasita kukubhadhara netime, anokupromisa maybe 1-3 months no pay, oti aiwa mwedzi unouya ndiri kupa pay, mwedzi unouya haupiwi pay, handiti wonzi aiwa shandai mwedzi unouya ndokupai pay, ndiri kubhadhara mwedzi pay yemwedzi 2 ka1, panopera mwedzi wawa anobva kubhadhara 15% yemwedzi 1, handiri kuona obvati aiwa ndokubhadhara mwedzi unouya. Saka uchaona kuti munhu iyeye hapana chinhu chaachakwanisa kukutaurira chichaita kuti uwane simba rekushanda, nekuti waneta nekunyeperwa, handiri kuona. Saka hapana chinhu chaachakutaurira chokuti aiwa mwedzi unoya ndiri kupai mari yenyu ka1, ndapota chingorova ibasa vakomana. Hapana simba rekushanda rauchaona nekuti waneta nekunyeperwa. Saka ndo zvinoitawo kumukadzi, haana chivimbo chaachaita mumashoko ako iwewe. Handiti kuti mukadzi anakirwe newe hunge achinakawo nezvauri kumupromisa zvamuchaitirana mangwana, zvamuchaitirana muri mese. Asi kana munhu akungoziva kuti uri munhu anongotaura asingaiti zvauri kutaura, achanakirwa newe sei? Saka zvinhu izvo zvinopedza mafeelings, kuziva kuti zibenzi riri ringotaura kuti ruwane zvariri kuda asi kuita kwachoka hauiti. Saka kungova munhu anonyepa zvakanyanya kunoita kuti mukadzi asakuvimba ende asaita mafeelings newe. Nenyaya kuti chinoita kuti mafeelings emukadzi awande kukwezva kana kuti zvaunomutaura zvinonakidza zvaizvai. Asi kana akuziva kuti pa 90% zvaunotaura hauzviite, mafeelings ake anopera newe, haazoiti mafeelings newe. Taakuenda panumber 5. Iyi manje inobata varume vakawanda, ende varume vakawanda havadi kuadmita kuti vanozviita. Number 5, kusagadzirisa zvinhu zvaunokanganisa iwo zviri direct, asi kumirira nguva kuti ifukidze zvikanganiso zvako panhu pekuti ugadzirise zvikanganiso zvako. Ndiri kureveka nitaura izvi, iwo semurume pambamba ingatsoona pana pandakanganisa ende mukadzi wangu anga ari right, asi instead yekuti ukumbirire gerero mugadzirisane, unoda kuedza kuhwanda, unoda kuedza kuna nekuseri, handiti kuona waona kuti wakabhaiza ende zvabuda pachena.
asi mukadzi waakumpa mari enda unorukwa musoro kana kuti waakumutengera drezi wochimutengera aiwa mai mwana ndakutengera drezi hazvina kumboipa kutengera munhu chipo handiti. Asi chakakosha ndechekuti zvipo zvauri kumutengera hazvikwanisi kuvhara maronda awakaisa mumwoyo make. Kana wakatadzira munhu gara naye pasi ukumbire regerero. Wonyatsotaura zvakajeka, mai mwana sori paipe ndakakanganisa paipe ndakabhaisa. Wonzwa mukadzi wako achitaura kuti chokwadi baba mwana paipe pamukakanganisaka zvakandirwadza kusvika pakati ende zvakandikanganisira zvakati nezvakati. Iwo obva ati sori mukadzi wangu ndakakurwadzisa. Woti womukumbira uda kuti ndikuripire here. Iyezvo otaura kuti ari kuda here kuti umuripire. Kana achida kuripirwa wobva wamuripira. Kana ati no baba mwana izvo mwedzi mati hamuchazvidzokorori ini ndakuregererai mobva maregererana. Ungatsotaurira mukadzi wako kuti aiwa mai mwana kubva nhasi takurongera zvinhu zvedu pamwe chete. Bata kadhi rekubhengiri kuti pari kupinda pei ndisazodzokorora mweya wewe usazondibata. Saka chigara wabata kadhi iri kubva nhasi takurongera zviro zvedu pamwepo. Uone kuti ukangomudaro chete achakuvhurira mwoyo wake kusvika palevel ripi ende muchatanga kukurirana kusvika palevel ripi. Usati iwowo wakanganisa iwowo haudi kugadzirisa zvikanganiso zvako. Unoda kumirira kuti nguva ifukidze zvikanganiso zvako. Handiti kuona hapana zvikanganiso zvinofukidzwa mwoyo wemukadzi wako. Each and every chikanganiso chinogadziriswa individual. Kumbira mukadzi wako zvakananga kuti pai ndakabhaiza ende usada kumirira kurova zvikanganiso zvese netsvimbo 1. Kumbira chikanganiso chega uchinyatsoonesana nemukadzi wako kuti paipe ndakakanganisa handichazvidzokorori kana kuti ndichaita mastages aya ekugadzirisa. I hope muri kunzwisa zvandiri kuedza kutsanangurira panapa. Usamirira nguva kuti ifukidze zvivi zvako. Iwewe gara wafukidza mukadzi wako okuregerera achitaura nemwoyo wake kuti baba mwana ndakuregererai. Ukaona wadaro ndokuti mufambirane papeji imwe chete. Ukaona wateerera vhidhiyo inoyi kusvika pasi this stage zvinoreva kuti une shungu dzekuita imba yakachengeteka ende imba ine mufaro. Asi anongonyekumbira nechekuti pazvinhu zvandataura pavhidhiyo inoyi edza kuzvigadzisa ndozvida kuti utange kurara nemukadzi wako ende uve nemufaro. Ende usati waenda ndokumborongosiya wabaya subscribe button tizokwanisa kudzidzisana zvakawanda nezveupenyu mumavhidhios anotevera. Ndicharamba ndichiita maresearch, ndicharamba ndichiita zvinhu zvinokudzidzisai uye zvinhu zvinokubatsirai uye zvinhu zvinovaka. Ndokutendai kana makwanisa kuteerera vhidhiyo ino kusvika pane nguva. Ndokutendai nesapoti yenyu. Maita basa.